sei mamuka sei mhuri yeZimbabwe. I hope holiday iri kufamba zvakanaka naka. I hope muri kudya mupunga nehuku naiyo coleslaw yo holiday. Musakanganwa holiday season haisati yapera, saka please do not drink and drive. Uye zvakare speed yedu parodhi apo ngaite ichiita ishoma. So now ndadzoka. Vanorangarira, it's been 3 weeks taposta video yekuti baba Guti vari kuonekwa kumachechi. Vanhu pano vakauya vakapopota vakawanda zvikanzi mazonyanya kutsvaga malikes, mazonyanya kudii, of which isu takanga tangoverenga tsamba yanga yabva kuna Ghost ndiye akataura zvekuti baba Guti vari kuonekwa. Kwaakavaona ndiye anokuziva, kwaakanga azvinzwa ndiye anokuziva. Isu takangokupai nyaya sezvairi, and then we received a lot of backlash mumacomments. Ityai Mwari, kudenga kure, kudenga muchanotsva. Isu tikanyarara zvedu. So zvisinei, nhasi nde30 musi wa 28-29 takabva tabatana nevidhio iyi yekuzayoja. Handiti pavidhio pane mukadzi ari kubuda achitaura iye kuti akaona baba Guti pastage muchechi. Zvino handizivi kuti tichazviramba sei. Ndiwo here malikes atanga tichitsvaga kana kuti chii? Handipedze nguva nhaika, rega ndikupei vidhio muzvionere mai vakaona baba Guti vachitaura muchechi. Nhaika. No, there was a thick presence of God, and I started to pray. When I was praying, I think I was almost on the floor. Then I said to see Baba. He was running from the side. He was running and running, go to this side, and came back, and again he was running, and he went on the stage. When he was on the stage, when he was lifting his hands, then I saw 2 angels standing beside Baba. Then suddenly, there was now raining in this place. Then some people, they were now, when the rain was coming down, people were just lifting their hands and people were receiving. Now, there were other people who were now standing. Now, I think I saw Pastor Kul later. She was trying to lift me, and I was now trying to tell her, no, also lift your hands, lift your hands, lift your hands. And then, later I saw other ladies coming, running, and receive. When the rain was coming, receive. But the others were just standing, did not receive when the rain was coming down. But those who would lift up their hands, they received. They received. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. God is at work. I know you want me to preach, but I can't preach. He's here, he's doing his own thing. I can't preach. So Zadaro, there was an uproar yesterday on social media platforms. Vanhu vari kupopota because apparently vanhu vekuchechi vari kuti hanzi baba Guti vakauya seangel muchechi, vakazviratidza seangel. Vanhu vechivanhu pavakatanga kupopota kuti aiwa ka munogoti vaangel sei baba Guti. Kwanditi munhu kana afa here, mukanzwa imi kuti sekuru nhingi kana mbuya nhingi vadzoka, imi munobva mati aiwa haisi midzimu, madhimoni. So chazochinja apa chimbori chii chaita kuti baba Guti muvati iangel. So vanhu vechivanhu vari kupopota singaite kuti hakuna zvakadaro. Imi munoti kana munhu achinge afa akumirira kutonga, handiti tomirira paradiso kusvika tasvika kudenga, handiti. So zvichaipa nhasi chii chekuti imi munoti baba Guti vakuonekwa seangel? Itai kuti baba Guti vari kuonekwa sechipoko. Ndozviri kutaura vanhu vechivanhu. Hanzi hakuna angel yakadaro, ende mumascriptures chaimo hamuna kana munotaurwa zvakadaro kuti munhu anofa pasina nguva akutodzoka angel. Zviri kutaurwa izvo zvichinzi mubhaibheri tinoziva isu kuti kwakasikwa
maangels ari maangels, ngirozi dzakangosikwa dzakadaro. Hakuna munhu watakambonzwa mubhaibheri zvichinzi akatanga ari munhu azobva kwakuchizonzi naMwari wakudzokera wangirozi. So handizivi pfungwa dzenyu dzakamira sei. Nanhasi hatisedi kutsvaga malikes, tiri kungokupakurirai asi sezvatinenge tasangana nazvo handiti kam mumastreets maghost edu zvanenge atitumira. In this case isusu pachezvedu we are happy kuti tabva taona confirmation, because most of the times we just read these letters that we receive tisina umbo, tinongokupai zvinenge zvauya zvakaita. But in this instance aiwa tabva taona confirmation. Handitika hazvisisina kuramba guys, hazvisisina kuti hanzi tiri kutsvaga malikes nemaviews. Aiwa zvabva zvauya pachena. Vanhu vekuvidhio iyi mukaenda kuchechi yezayeja FIF munonosangana nayo. Husi mubikirwa kwete, haisi AI kwete, asi itoripo, which means zvinhu zvakaitika. So nditaurewo zvamunofunga mucomment section. Ina ndipo kutsonda, handipo kudii kana kudii, changu kukupai zvazviri. Ndotoda kutonzwa Choonekwa kwamuri imimi. Ina handizivi zvese kwatiri isusu. Munhu nemunhu ane zvaanoziva asi zvinenge zviri zvishoma. Mumwe woziva zvishoma asi pfungwa dzedu dzikabatanidzwa pamwe chete tese tinobva taziva. Handitika so ndipei zvamunofunga mucomment section. Ndizvo here kuti munhu kana achinge afa anodzoka aangel, kana kuti munhu akafa paanodzoka chinodzoka chiri chipoko, kana kuti unodzoka wamudzimu. Ndipeiwo pfungwa dzenyu. Semazuva ese komborerwai zvakanyanyisa, takamirira new year. Handiti like I said earlier, let's not drink and drive. Parodi apo ngative cautious, tikwanise kuzochengeta mhuri dzedu, kuona mhuri dzedu dzichikura.